imwe mukabereka mwana unenge uchifamba uchapfadza vana vevanhu iye anosiziva kuti haana kana chaanacho wongofamba ngojongaura musingoti ndizvake iye aiwa isu tine tsvaga zvokuti tiyanani pamusoro imambo inini nyaya yangu ni kutaura zvakawanda nehandikoni so izvo ndozodii ndozoti ndogona kusatorizema nokuti pfungwa dzangu dzanyatsoiti zvakanaka ini ndiri kungoti chimambo mombe dzakatogwa hadzisi dzemukomana mukomana haana mombe ngavataura nemukwasha wavo kana chinoshanda kumakorokoza oshanda uya kubhadhira nyaya zvotazviwa asiri dzati timbodzidzisana pamusoro penyaya iyi vazhinji muri kutaura ndikatarisa macomments enyu panapa muri kutaura kuti umwe anoenda kuprison nemombe idzo koti yenyu yakadhakwisa nemakurukota enyu changamire. I want to educate a lot of people vasiri kuziva kuti kumacourts zvinofamba sei. Right. Why ndiri kuda kuita video ino? Handisandamboita video nichiita response of matongero anoitwa nyaya dzekumatare, and probably I'm the first one to address nyaya idzi. And why I am talking to you, chakakosha chandinoda kuti ndikudzidzisei mhuri yeZimbabwe ndechekuti the reason why tichibudisa matare aya inyaya yekuti tichida kuti tidzidzisane. Mukuona zviri kuitika kumatare madzidza muchazokwanisa kuzoapproachawo matare makuziva uyezve muchange mune ruzivo rwekuti izvi zvinoitwa sei, zvinofambiswa sei. Right. Let me help you to give you context pamusoro penyaya iyi kuti tizosvika pakasvika judgment yakapiwa necourt. Chekutanga chakaitika pana mai ava ndechekuti mai ava vakapiwa mwana wavo akanzi anofanira kuuya kucourt twice, haana kuuya. Kuregedza kwaakaita kuuya kucourt akaita inonzi contempt of court. Aita contempt of court. Mind you, ma local courts kana kuti ma courts kwana chief, ma community courts are legally recognized by the justice system yemuZimbabwe. So if you ignore them, you are actually in contempt of court. Itori mhosva. Because kana waramba kutongwa handitika wato kanganisa mhosva, enda ikoko wononzwa nyaya then wozoappeal. Pane statement wrote complain after duty. So in this case you complain after judgment. You can go and appeal. You can appeal to magistrate court. You can appeal whichever courts you can appeal. This is a lower court, so you can go and appeal it anywhere else. So kusauya kukoti kwakaita mukomana uyu akadherera dare akaita contempt of court. Right. Kana aita contempt of court ane charge anowana. In my local courts, because avana jere vanokwanisa kuisa munhu, they charge you physical money kana kuti zvinhu zvinenge zviri pamba. In this case haana kuchargwa mari yekuti aita contempt of court. Pakapiwa default judgment yekuti munhu akauya achizomumhangarira akauya kudare twice, akasvika akawana mumhangarirwi asipo. Saka mukuwana mumhangarirwi asipo, court inopa a default judgment kana kuti judgment. Zvimwe chete kana iwewe tikapa semuenzaniso, iwewe ungava murume kana mudzimai ukaenda ku maintenance court, ukaregedza kuenda ku maintenance court, wadedzwa ku maintenance ukaregedza kuenda, kekutanga kechi2 mapurisa anouya chikuvharira, waita contempt of court, unosungwa zviri pachena. That's the same nezvinoita saka in this case, right, in this case chakaitika ndechekuti mwana uyu andisvika akasungwa, wamakaona uyu akasungwa necourt. Apedza kusungwa necourt aregedza kuuya kucourt, ndobva papiwa default judgment. Ndobva zvikonzi kana kuti mapurisa amambo anoenda onotora zvinhu by force, because dherera mambo, because these are the people who have been given authority by the government kuti they should deal with matters or disputes anoitika, so that magistrate havangoramba vachitonga nyaya dzekuti wazomitisa mwana wangu kana chichi. These are matters that are heard in local courts.
customarily. These are custodians of our customs. Saka, if you do not respect those customs, you are clearly disrespecting the government that has put these people in these places. Now, if you have got any appeal, you can go and appeal the courts. You can go to the magistrate court, you can go to the High Court, you can go to Supreme Court, you can go to Constitutional Court. All these courts are at the disposal of anyone who has got a complaint. So that is clear. So in this case, now chazokonzera kuti mai avatorerwa mombe dzakatorwa in the sense yekuti vabereki lese mwana wenyu apara mhosva. In this case nyaya yekupara mhosva inyaya dzekuti wamitisa mwana wevanhu. Ukatora mwana wevanhu haumudzoseri like uri kudzosera maempty kubhawa kana kuti kushop. You don't do that. Kana uchidzosera mwana wevanhu uchinge wati handisi kunzwana naye, unomudzosera pachivanhu. Isaid anotevera nemombe, kana anotevera nembudzi, kana kuti anotevera nemari. That's how the customary law works. That's how it is applied throughout in our Shona culture. Saka, kana watodedzwa mudare, you go and appeal your case semudare kuti okay, zvakamira zvakadai. In this case, mai avakaapila vachiti mombe dzatorwa ndedzangu, but ivo as the parent, mutemo a customary law unovaforsa kuti ivo vabhadhare, nekuti vanenge vachinzi imimi samai ndimi mune right yekutsiura mwana wenyu kuti asaite zvinhu. That's why you remember the statement yakataurwa nababa vayo vachiti mwana wenyu anongofamba achingojungaura vana vevanhu. Imwe mukabereka mwana unenge uchifamba achichapfadza vana vevanhu, iye anosisa kuti haana kana chaanacho, wongofamba ngojungaura musingoti ndizvake iye. Aiwa, isu tine tsvaga zvokuti tiyanani. Apedza iwe muchingoti ndezvake. We cannot allow that. What they are saying is atingatenderi kuti mwana wenyu ainge achiita zvinhu zvaanoda, achirara nevana vevanhu, achivadzosera, achirara nevana vevanhu, achivadzosera, but at the end of the day asingaface ma-consequences. So in the end, vakuru kana kuti madzimambo kana kuti masabhuku kana maheadmen, they enforce the law kuti iwewe you are not supposed to do that, and they do that. And for your own information, some of the chiefs, they can even come and enforce kuti kana iwe usina kubhadhara mwana wako school fees, they can come and enforce, vanokwanisa kuuya kuzotora zvinhu pamba pako zvobhadhara kuchikoro. That's part of the culture kuno kumusha. Of course, some of the places they don't do it, but they have the right to do that, because what they are saying is kuti mwana wakuda kuti aregedze kuenda kuchikoro ndewani. They are trying to enforce the culture. So zvakakosherei kuti tidzidze zvinhu izvi muri Zimbabwe. Zvakakoshera kuti imimi sevana veZimbabwe, especially like inini ndinotaura nyaya dzekuti ngati vake kudzimba dzedu and all that stuff. Now zvakakoshera kuti iwewe ukazowana musha waunenge wavaka kana kuti chi, hausi kuzoshamisika when these laws are applied. You know kuti these laws are applied like this. Ukazoita mwana wako haazofambi achiita this. You can instill these laws in your children so that they don't go around doing bad things to other people's children. So it is very important. Me as a father of girls, I would advocate for this. Kana, and you know kuti pachishona chedu kana mwana akabviswa mandara nemwana umwe munhu, vakabvisa umhandara ivavo vanofanira kubvisa inonzi damage. Pane mombe yedamage. Of course vana vasikana vazhinji havazvizivi, vari muHarare vanongodyirwa pizza and it goes like that. But if we want to enforce these laws, that will allow vana kuti vasangoita sleep around, because they know kuti there are consequences, and vakomana, they will not sleep with other people's children, because they would know kuti there is a law that will prohibit me from doing this. And that's why maona kuti kudhara waiti ukangooneka une mwana wemunhu waitoti ukavirwa une mwana wevanhu, unotobva watoenda kumusha ikoko wakutonzi atove muroora wenyu, chitorai takutoda mombe damage and all of that. Why? Because they want to stop other children from doing it, because when they enforce a law, it's a deterrent to others. Saka, in this case, I'm not trying to side with the court, but I'm trying to tell you what the court was seeing and how
it has been applied. And also on the other hand, what you can understand is pakupedzisira mambo vakazotaura vachiti izvo mombe idzi hasi kufanira kubatwa, mombe idzi hazisiri kufanira kubatwa, zvireva kuti mombe idzi hadzisi kufanira kutotengeswa, vanhu vakatora mombe dzichangodzokera, but pane zviri kutofanira kutoitwa, because they are saying kuti mai ava deserves to get mombe dzavo back, but the fact yekuti vakauya mudare vachirepresenta hanzvadzi yavo, that's not how it works. You come iwo muridzi wenyaya wo represent, unless wapiwa a sworn in affidavit kuti ndichaenda ndatumira nhingi kuti anondimirira because I can't come, woita a sworn in affidavit, you present it before the court starts, and then it can be used kuti alright uyu auya achizomirirwa nanhingi. That's how things work. But anyway, I thought I needed to do a video to help you understand, because ndiri kuona vazhinji venyu muri kutuka muri kudi, but kutuka kwenyu hakubatsiri because you are not going to learn. I want you to learn, and we put out these videos kuti imi mudzidze, not just for you to kuti muentertainwe kana kuti murwadziwe, but for you to guys to learn kuti kumusha kunoshandwa sei, mitemo yechivanhu inoshanda sei, because some of you have never been into this traditional course, and chichaitika ndechekuti musi uchasvikamo you are going to get the shock of your life when some of these rules are going to be applied. It is also important for you to learn, because ukanga usina knowledge about this, it does not exonerate you from getting charged, because muchachargwa mombe, mombe dzichatorwa, and you go and report, you are going to spend a lot of money, and still you are not going to recover your things because you didn't know, and you thought these courts some of you are saying it's a kangaroo court. These are not a kangaroo court. This is a court that has been legally recognized by the justice system of Zimbabwe. And if you go into that court, you will see there is a certificate in that it has been authorized by the justice system of Zimbabwe. So garai makaziva nekuti muchawira muna taisireva muzodemba bako manaiwa.